Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwamuri. Ndinotenda kuti nhasi ndasvika padare ramadzibaba no rest. Kutaura kwatiri kuita ndofunga muri kuona kuti panapa pane mhuri yandakagara nayo yandinayo panapa. Apo pandiri kuda kunzwa kuti chii chawasunda chawapusha kuti iwo wanga wachisvikawo padare ramadzibaba no rest. Rega nditore mukana wekuita hurukuro navo. Ndinodaira kuti mama vari panapa ndo vachanditsanangudzira kuti chii chavapusha kuti vanga vachisvika panapa nhasi. Amai makadi zvenyu? Tibeni makadiyo. Ndokumbira kuti musimudze voice renyu mbichana. Munofara here? Ndinofara makadimu. Tinofara hedu. Ndokumbira kuti munditsanangudzire amai kuti chii chaita kuti musvike panapa kana kuti chii chakaita kuti munge muchiziva pano pamadzibaba no rest. Chakaita kuti ndizive pano pamadzibaba no rest inawe munin'ina wangu ari pasaidi pangu. Munin'ina wangu akarwara achirwara nenjere. Kurwara kwaakaita ndkwekuti akatanga kurasika njere nhumbu yake ine 7 months. Arasika njere nhumbu yake ine 7 months. Akabva angochengetedzwawo semunhu anga akazvitakura. Asungunuka mwana wake mwedzi yake yakwana. Akangoti akagara pasi akabata mwana. Akangopodzera mwana pasi. Saka ini pateme ndakaona kuti adonhedza mwana pasi. Ndakabva ndamhanya ndibva ndanhunga mwana. Iyo bva atongoenda. Totanga kumhanya kutobvisa hembe angonhunga machira achungosunga machira. Saka ini ndakati ungoona kuti handichakwanisa kumubata. Ndibva ndangoitawo nezvemwana. Ndagara kudaro ndifunga ndakagara 2 days kana 3 days. Ndichingonzwa kuti munin'ina wenyu tamuona kwakati. Munin'ina wenyu tamuona kwakati. Zvinhu zvaindidya mwoyo zvokuti ndakatora foni ndakafonera hanzwadzi yangu ndiyo yakagara apa. Ndakati mukoma kuno munin'ina wangu arwara. Ana kumbondipindura zvandakanzwisisa. Akanditi chii? Ndakati hanzvadzi yangu yarwara. Zvakanzi arware ndakati akurasa njere. Zvokuti haasi kutombobatika naudzoreka. Ingadai mauya tabatsira nobata mwana. Zvakanzi zvionere ikoko. Ini handisi kukwanisa kuya ikoko. Ndakabatikana zvokuti ndakangoti amini. Ndobva ndasiyana naye ndobva ndafonera mama. Mama ndataura nawo. Zvakanzi ini handisi kukwanisa kuya ikoko. One kutamba. Zvishua ndakagara. Ndakafamba ndichifamba nemunin'ina wangu ndichitsvaga rubatsiro kuti ndingaite sei mwana ndichichengeta. Ndichingoita kunzwa nevanhu kuti munin'ina wangu ndichazomuona kwazama-zama. Munin'ina wangu ndichazomuona kwakati. Zvinhu zvakandidya mwoyo kusvika ndakasangana neumwe mukadzi. Mukadzi yakandibatsira handidi kunyepa. Akasvika pakunditi nhewe dambudziko rako nderei? Ndakuona ndakakuonazve. Kutambura nei? Ndakati inini dambudziko rangu riri pakuti munin'ina wangu ari kurwara. Zvikanzi munin'ina wako upi? Ndakati wamunoziva ane mwana mucheche anga akazvitakura mai manje. Zvikanzi alright. Unoda here zvemapostori? Ndakati ndinoda. Zvikanzi ndine nhamba dzandinadzo. Ndoda kuti ndakakupa nhamba idzi. Ofonera madzibaba iwavo. Vanokuudza zvekuita, vanokubatsira. Ndakati ungandibatsire. Zvishua akandipa nhamba. Nguva iyoyo ndakabva ndafonera madzibaba. Ndii madzibaba no rest here zvikanzi ndina mai. Ndikati madzibaba ndaita dambudziko randinaro. Ndine munin'ina wangu akurwara so. Zvikanzi aiwa idambudziko diki mamai. Fambai. Munofamba so muripi? Ndakabva ndawapindura ndakati ndiri kumarondira. Zvikanzi kwirai muye kuHarare. Zvishua ndakakwira ndakapiwa madirections. Ndapiwa madirections ndakabva ndasvika menopanzi pamagetsi here. Ndobva ndaona mutambira akazomutambira. Ndobva ndasvika pano. Zvikanzi dambudziko renyu nderei? Ndobva ndavatsanangurira madzibaba munin'ina wangu ari kurwara. Kurwara kuita munin'ina wangu handisi kuziva kuti chii nokuti akangotanga. Ipapo pamakauya pacho munin'ina wenyu menge muinaye here kana kuti menge mamusiya kumba? Munin'ina wangu anga asara nokuti ndanga ndisingazivi kwangari. Ndavatsanangurira madzibaba dambudziko rangu. Vakabva vanditi madzimai ndinokwanisa kukubatsirai. Asi kukubatsirai kwandinokuita ndekuti ndoda kuti ndikupei zvandichakupai. Munin'ina wenyu anodzoka. Munin'ina wenyu anoita zvakanaka. Panguva yandinombogutsikana ndidi kunyeperai. Ndakangoita kadhau kuti baba ava ndafamba makasiyana-siyana. Ndichishandisa zvakasiyana-siyana. Zvavo ndo zvingashande. Zvishua ndakabva ndasumuka. Ndibva ndadzokera. Ndibva ndanoshandisa zvandakashandisa. Munin'ina wangu haana kudzoka. Ndobva ndafona futi ndakati madzibaba aiwa munin'ina wangu asati azvikanzi kwirai amai. Uyai. Zvishua ndakabva ndakwira ndobva ndadzoka futi kunoko. Obva vandipa futi zvimwe zvavakandipa. Ndakanoshandisa. Kushandisa kwandakaita izvozvo hapana mboita 3 days.
ndakabva ndangosanganawo nemumwe munhu wandakasangana zvikanzi imi munin'inoni tamuona. Ndakati mamuwanepi munin'inoni wangu? Zvikanzi munin'inoni tamuona kumashops kwazama-zama. Ndakati achiita sezvikanzi akagara. Ndakangotora mwana wangu ndibva musana ndibva ndamhanya kumashops. Zvicho ndasvika kumashops ndamuona akagara. Saka ndakangofunga kuti semunhu ainditya kuti kana akandiona aibva atiza. Ndakafunga ndozvichaitika. Ndibva ndamusimudzira mwana. Ndikati yotori mwana uyu amuisa. Paakanditarisa akarakidza kunzwisisa. Akabva yabva atora mwana wake obva agara nemwana pasi. Ndikati chiyamwisa mwana. Haana kumbokwanisa kundidaira kana kuita sei. Saka pateme ndoitara nende yaitodedzawo vamwe vakomana vangu aripo pamashops. Obva wandibatsira kutora munin'ina wangu. Takatakura zvishuwa munin'ina wangu takaenda naye kumba. Ndichisvika kumba ndabva ndafonera madzibaba. Zvona madzibaba aiwadzokai. Zveshuwa madzibaba anoresta handidi kunyepa vakandibatsira. Ndakadzoka nemunin'ina wangu pano pamadzibaba anoresta. Obva ashandirwa. Kushandirwa kwakaita munin'ina wangu. Ndichibva pano ndakatoona kuti zvinenge zvatonani paninani yandakabva naye ari kumba. Ndambokubata ipapo. Ndoda kunzwa kuti pamakabatsirwa namadzibaba noresti pane here zvawakakwanisa kukutsanangudzira kuti chaiva chii chakanga chiri kukonzeresa kuti munin'ina uyu anga achirwara? Ichokwadi madzibaba noresti vakanditsanangurira. Zvakanzi musatambudzike kuda kutsvaga kana chii kana chii. Hanzvadzi yenyu ndo yakabata. Hanzvadzi yenyu ndo ine urombo hwakaita. Mune hanzvadzi ine mari here? Ndibva ndatobvuma ndakati zveshuwa hanzvadzi yangu inini ine mari. Zvikanzi sei musingazvibvunzi kuti sei pamakamufonera imimi sei asina kukwanisa kuuya kuzobatsirana nemi kurapisa hanzvadzi yake. Ndakati inini semunhu womudiko kwaari handinombozviisa mumusoro kuti ndingabvunzewo kuti chii kana kuti chii. Zvikanzi namadzibaba noresta hanzvadzi yenyu ndo yakabata. Ndiri kuda hanzvadzi yenyu papi? Pano. Ndibva ndati inini kuti nditaure naye handisi kukwanisa. Zvikanzi ndida kutoita kuti mutaure naye nekuti ndikumuda pano ndiye akaromba. Ndakati madzibaba zvinonetsa kungoti munhu uya. Zvikanzi aiwa ndinokupa zvandokupa unoshandisa iwewe panyama yako. Hanzvadzi yako inoita sei? Inouya. Zveshuwa ndakava nekutenda nezvanga ndaitwa namadzibaba noresti kubva kumashure. Ndakabva ndanoshandisa zvandakapiwa. Kusvika nhasi ndava nehanzvadzi yangu. Aiwa tinotenda. Regai ndimbonzwewo kuti una hanzvadzi yacho iri kuti kudi baba makadi? Tiripo hedu makadiwo. Tiripo hedu. Right. Nyaya iri kutaurwa nehanzvadzi yenyu muri kuinzwa? Wangu ndiri kuinzwa. Alright. Munotenderana nazvo here kuti menge makabatawo imimi kana kuti makabatawo zvakazokonzeresa kuti hanzvadzi yenyu irware? Chokwadi ndakaenda kuMozambique ndikapuwa mushonga wandakapiwa. Aiwa kana. Aiwa kana chimbomira atete chimbomira izvozvo. Chimbomira ndo andosaka mauya kuno kwere. Chimbomira kudaro. Chimbomira kudaro. Pfurai mberi tinzwako. Zvandakaita ndakaenda kuMozambique ndikapuwa mushonga. Mushonga uyu ndakapuwa mushonga kuti ndigadzirewo pamba pangu. Ndaida kutsigisawo pamba pangu nezvinhu zvangu zvandinazvo. Nekuti vanhu vanga vakungondibira-bira. Zvino ina handina kuziva kuti mushonga uchachinja. Ndio zvakaitika badzi izvozvo. Alright. Ko zviri kunzi menge mane kamari yaiwa yekushanda here kana kuti? Mari yepo ndaitosenza kwandaitosenza. Saka ndaingotenga tunhu twangu ndichingounganidza pamusha pangu. Saka basa riri rakachinozonopera. Rapera basa riri ndipandakazonofunga kunoti zvandasara ndinazvo izvozvo ndakuda kuti zvingogara zviripo zvakadaro. Saka ini handina kuziva kuti zvandabata izvi ndatozviparira. Alright. Saka imimi muchaita sei kune hanzvadzi dzenyu? Muchakumbira regerero here kana kuti muchataurirana sei nehanzvadzi dzenyu kuti munge muri pamwe chete muchigara semuri? Inini zvandichaita ndezvekuti ndichagara nawo pasa totaurirana. Kana ndichiwabhadhara ndichawabhadhara. Asi pari zvino mari handina nekuti mari dzacho dzese dzazobhururuka. Zvimwewo zvimishini zvandichishandisa zvese zvapera kufa. Saka inini ndikutotamburawo izvozvi ndikutoraramira mukebheni izvozvi. Imba yacho ndandinayo ndakatozoitengesa. Vana vangu vasisaendi kana kuchikoro. Izvozvi ndikutotamburawo handisina kana nemari yacho. Pakaipa. Naye hanzvadzi ndoda kuti ubvise hasha handitika. Unditaurirawo kuti iwewe hanzvadzi yako uchairegerera here pane zvayakaita?
Handikwanisi kuiregerera. Nezvakandiitira ndirwadzisa. Ndasingafungi kuti hanzvadzi yangu ichasvika pakudaro. Kusvika pakuzoudzwa nasisi wangu nekuti zvese zvaitika handina chandaiziva. Ndakazenge ndakutotsanangurwa nasisi wangu kuti ndozvaitika. Nemafotosi avaindiratidza pandairwara.